chechi yeuyo muprofita wekusouth Africa anozivikanwa nezita rekuti Pastor Muboro kana kuti Muboro pamudedzero wavanoita zita ravo ikoko, ari kunzi yabviriswa chechi iyoyo mushure mekunge akaita icho chiitiko chekubuda akabata zibanga nevanhu vaakauya navo. Security yake yakapakata pfuti ichibvuta vana pachikoro. So zvinhu izvozvo zvakasimudza hasha dzevana vechikoro, izvo zvakazokonzera kuti vabude chikoro chese vakananga kuenda pane kereke kana kuti chechi yemufundisi iye anoitwa Pastor Muboro, vachienda kunopisa. So ndo zvakaitika iko zvino, ndo situation iripo. Chechi yacho yabviriswa, yatsva, yapera kupera kuita matsito nekuda kwezvakaitwa nemufundisi uyo anozikanwa kuti Pastor Muboro. Asi zvinhu zvaakaita zvakatanga kusimudza ruzha rwakawanda pasocial media, vanhu vachitaura kuti maprofita erudzii, ndo maprofita enhema aitaurwa kuti vachauya semakwai mumwoyo ari mapere, nekuti hazviite kuti mufundisi ouya akabata zibanga zihombe achitotema vanhu vachizonzvenga zvavo, achitoda kuparadza vanhu aine mathugs vaanga ainavo vakabata mazipfuti AK47 ekuda kutoparadza ani nani zvake aida kuzoedza kuda kunorwisa kana kuti kudzosera. Ndo situation iripo iko zvinezvi muri yeZimbabwe, iri nyaya zvekare yatauya takakubatirai pachano yenyu paNyaya Vision.